Eswe kuti munhu azive nzira inofana kuteedzwa sezvo vazhinji vakatanga kuparidza vhangeri yemwanakomana vakaiparidza nemutovo wakasiyana siyana. Vazhinji vakaparidza vhangeri yemwanakomana vane nzira dzavakaita nadzo dzanga dzisiri dzekunzwisisa vhangeri yemwanakomana. Saka toda kudzidza pamusoro pekuti munhu anoberekwa kutsva sei uye anofanira kufamba nenzira dzivi kuti azonzi wakwana waponeswa naMwari, nekuti vazhinji vari kubhabhatidzana muzita raBaba reMwanakomana Mweya Mutsvene. Ndizvo here zvakaita vakatitangira paivhangeri yemwanakomana? Ndizvo here kana kuti vanhu vari kungoita vasina kutumwa? Imbotanga wandiverengera vaRoma chapter 10 kutangira pavhesi ya 8, nokuti vhangeri inofana kuparidziwa nemunhu anenge atumwa. Asi vazhinji vari kuparidza vhangeri vasina kuitumwa naMwari kuti vaiparidze. Saka verenga kutangira pavhesi ya 8. Asi kunoreveiko? Shoko riri pedyo newe, Yes. mumuromo mako nomumwoyo mako, ndiro shoko rokutenda ratinoparidza. Saka Pauro anoti isu tiri vaparidzi veshoko rekuti vanhu vatende. Vanenge vachitenda kuti kudini? Kuti kana uchipupura nomuromo wako, Kana iwe uchipupura nemuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe, hakuna chimwe chinhu pasi pezuva chinofana kupupurwa. nokutenda mumwoyo mako, Mira papa wakadaro, kana uchipupura. Saka zvakanga zvakaita ndezvekuti vanhu vakasiwa naShe vaipupura zvaJesu. Kana uchipupura nemuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe. Pauro muparidzi weshoko raMwari wakanga achiparidza zvaJesu, akarayira pamusoro pevakanga vari paRoma, akati kana uchipupura nemuromo wako kuti Jesu, uchipupura kuti mota here, aiwa, kana uchipupura kuti Jesu, uchipupura kuti gore rino uchaita mari here, aiwa, uchipupura kuti Jesu, uchiita fasting ye 10 days here, aiwa, uchipupura kuti Jesu. Kana uchipupura nemuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe, uchaponeswa. nokutenda mumwoyo mako, Unofanira kunge une kutenda. Yes. kuti Mwari wakamumutsa kuvakafa uchaponeswa. Kana uchipupura nemuromo wako. Saka Pauro pakudzidzisa kwake haana chimwe chinhu chaakanga achipupura. Tikuona vanhu vazhinji vachimira vachiti gore rino iri vanenge vane thimu yegore yakazobhajisa vamwe. Uyo wekuMozambique wakuzobva achidzingirirwa anonzi Bushiri anga aita nhau dzekuti anga apa gore 2018 achipa COVID yakatanga 2019 rana 2019 andi anga apa theme yegore. Zvikanzi ndiri kuona 2019 2020 kwai January February March mutserendende. Muprofita achitaura achipa theme yegore. COVID ikati yoda kashava. Profita apa theme yegore. Mweya wani uri kumutsanangurira nawe? Mweya waunyengeri, asi kupupura zvomwanakomana. Saka Pauro anoti kana uchipupura nemuromo wako kuti Jesu akamutswa kuvakafa naMwari uchaponeswa. Yes. Nokuti munhu unotenda nomwoyo, Munhu anofanira kutenda nemwoyo, ndokururamiswa. obva aruramiswa. Unopupura nomuromo, ndokuponeswa. Ndizvozvo. Nokuti rugwaro runoti, Yes. ani nani unotenda kwaari, Ani nani unotenda kwaari haanganyadziswa. haagoni kunyadziswa. Nokuti muJudha nomuGiriki havasiyani. Yes. Nokuti mumwe ndiye Ishe wavose, wakafuma kuna vose vanodana kwaari. Nokuti ani nani unodana kuzita raShe uchaponeswa. Yes. Zvino vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari? Vachagodana sei kuna iye wavasina kutenda kwaari? Vachatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa? Vachatenda sei kuna iye wavasina kunzwa? Vachanzwa seiko kana kusino muparidzi? Vachanzwa sei kana kusino muparidzi? Ipapa ndo painenge ichitanga kutiratidza pamusoro pekuti haugoni kuparidza kana usina kutumwa naMwari. Yes. Vachaparidza seiko kana vasingatumwa? Vanoparidza sei kana vasina kutumwa?
sezvo zvakanyorwa zvichinzi ndiraunze vachaparidza sei kana vasina kutumwa. Brother Mwarwe, vanoparidza sei kana vasina kutumwa? Ndosaka vachiminamisa zvinhu zvaMwari, nekuti kana usina kutumwa une nzira dzako dzaunenge uchifamba nadzo, uchidzidzisa vanhu kuchengeta sabata, uchidzidzisa vanhu kubvisa chegumi, uchidzidzisa vanhu kuti vanocheneswa nemukaka, uchibhabhatidza vanhu muzita raBaba reMwanakomana Mweya Mutsvene, zvokuti tikati iri Bhaibheri pano tiratidze kuti munhu vana Pita vakabhabhatidza vachiti chii, vachidzidzisa vanhu kuti tinoita go back to sender, yakabuda ichitsanangurwa neumwe murume achibuda pavhidhio achiti enda unoudza muroyi wako kuti makandiwa unouraya. Anga akabereka kamusereso achiti kwazvakabva ukoko tinodzorera. Romans chapter 12 tangira pavhesi 17. Musatsiva munhu chakaipa. Musatsiva munhu chakaipa kana akuitirai chakaipa. Kana achinga akuitirai chakaipa, nawo makandiwa ane museve achiti kwazvakabva ukoko tinodzorera ukoko. But Paulosi muranda waMwari akatumwa naMwari, this is a sign inenge ichiratidza kuti murume uyu haana kutumwa naMwari. Sezvo ndiri kutsanangura kuti ndaifungiridzira kuti up to day chechi yamakandiwa yaifana isati ichine vanhu, yaifana isina munhu kana one. Musatsiva munhu chakaipa. Yes, Chakai zvakarurama. Chakai zvakarurama pamberi pavanhu vose. Pamberi pavanhu vose paridzai vhangeri remwanakomana kuti vanhu vatendeuke, vanhu vatende Jesu. Saka pakuparidza usina kutumwa manje ndipo unenge uchishaisha vhangeri remwanakomana. Wakuti kwazvakabva kutodzorera. Achiti chii Paulo muranda waMwari? Kana zvichibvira pamunogona napo, ivai nerugare navanhu vose. Ivai nerugare navanhu vose. Yes. Musatsiva vadikano. Musatsiva hama dzangu. Asi mudzivirire kutsamwa. Dzivirirai kutsamwa. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi. Yes. Kutsiva ndokwangu. Kutsiva ndiko Mwari. Nawo makandiwa ari kutsiva. But Mwari ari kuti kutsiva ndekwani? Ndekwangu. Akatumwa here murume uyu? Saka ndipo unenge uchiona kuti vari kuparidza nzira dzavo, vari kuparidza asi vasina kutumwa naMwari. Kwakanyorwa kuchinzi kutsiva ndokwangu. Usatsiva chakaipa nechakaipa. Umwe akabata museve chechi achitiudza muroyi wako kuti ndinouraya. Brother Mogi, muroyi ndinoita sei? Ndinouraya. Muroyi ndinouraya. Munhu waMwari. Saka shoko riri kuti kuna vaRoma vanoparidza sei kana vasina kutumwa? Kana usina kutumwa naMwari, gara kumba kwako. Saka hasi oga asina kutumwa vakawanda. Vana Magaya vanongoita vana wakamboona zvokuti anonyingira vanhu kuti anotora macheso vana Kilati ovaisa muchechi nekuti anoziva kuti iye zvinonakidzana zvinoita kuti vanhu vatende vhangeri hatorina ane zvino. Saka anotora macheso kuti vanhu vanakirwe namacheso, kunyatsokuudza Jesu kuti watadza kunakidza vanhu kuno. Vanhu havasi kukuda, vanoda makandiwa, vanoda macheso, vanoda Kilati. Asotwa garutse, asotwa nerigarutse. Karimo so Kilatika chichamba muchechi mani maMwari. Muchechi maMwari. Saka mafanza akilati manje anobva uya kaita sei akawanda zvekuti ari kuparidza pachena kuti uyu Jesu wamunoda, asi ari kuti vanhu vanoda Kilati. Saka Kilati panomira pastage anobva ngosotora Kilati obva mira tichidai Jesu ini vanhu kuti tachidai Kilati isu. Jesu hauna maturo but macheso ane maturo. Saka vanoparidza sei kana vasina kutumwa? Yes. Ndinoda kuti uende pana vaGalatia chapter 4 kutangira pavhesi ya 4. Tangira kana pavhesi ya 4. Zvino nguva yakati yazara kwazvo, yes, Mwari akatuma mwanakomana wake. Mwari akatoita zvekutuma Jesu nguva yakwana. Mwari ndokubva atuma Jesu. Yes. Wakaberekwa nomukadzi, wakaberekwa pasi pomurayiro,
kuti adzikinure vari pasi pomurayiro. Yes. Kuti tipiwe umwana bwedu. Kuti adzikinure vari pasi pemurayiro kuti isu tigopiwa umwana bwedu nguva yakati yakwana. Mwari ndokubva atuma mwanakomana wake. Saka Paulo haana rimwe vhangeri aiparidza kusara kwokuparidzira vanhu Jesu kuti ndiye oga anokwanisa kuponesa munhu. Yes. Kuti adzikinure vari pasi pomurayiro kuti tipiwe mwana bwedu. Zvino zvamuri vanakomana Mwari wakatuma mweya womwanakomana wake mumwoyo medu. Unodana achiti Abba Baba. Abba Baba. Abba Baba. Saka iwe hauchiri muranda asi mwanakomana wava mwanakomana. Saka iwe hausisiri muranda asi wava mwanakomana wava mudyi wenhaka. Yes. Wava mudyi wenhaka naMwari. Asi nenguva iyo zvamakanga musingazivi Mwari. Yes. Maiva varanda vava Mwari vasati vari vezvokwadi. Makanga muri varanda vava Mwari vasiri vezvokwadi, muchitenda nhema, muchiparidzirwa kuti kana wanamata Mwari uchaita mari, muchiparidzirwa kuti kana ukanamata Mwari uchawana murume, muchiparidzirwa kuti kana ukaita upombwe tinokuchenesa nemukaka. Saka vaprofita vanoti hai ndikapomba ndine zvandinozviita so. Nekuti havana kutumwa naMwari kuparidza vhangeri. Vanenge vachiti tine zvatinoita. Saka vanotora mukaka vogezana nemukaka vachinzi tiri kukuchenesa. Kuparidza pachena kuti Jesu haana zvaanokwanisa. Jesu ane zvimwe zvaakakonewa. Kuti akafira mahara. Akafira mahara, yes. Saka vanoti kufa akafa hake asani zvimwe zvaakakonewa kuita sei? Kufira. Saka shoko riri kuti vanoparidza sei kana vasina kutumwa. Kuti munhu aparidze anofanira kuti atumwe nemuridzi wevhangeri. Anofanira kuti atumwe naJesu kuti aparidzire vanhu mashoko eutsvene hwaMwari. 26:22 dzamabasa avapostoli. Aiparidza chii Pauro muapostora waMwari? Vamwe vari kuparidza vanaKilatini. Vamwe vari kuparidza kuti kana matenda kuchechi kwedu muchaponeswa. Ko chechi yaMwari ine zita here kuti kwanzi kana mukazotenda kuchechi kwanhingi muchaponeswa. Kana vanhu vatenda kumwanakomana vachaponeswa. Yes. Asi ndakabatsirwa naMwari. Pauro muapostora anoti ndakabatsirwa naMwari. Ndikamira kusvikira ndokubva ndamira kusvikira zuva ranhasi. Ndichipupurira vaduku navakuru. Ndaipupurira vaduku navakuru. Ndisingarevi zvimwe zvinhu. Handina chimwe chinhu chakandakanga ndichireva kuvanhu. Asi zvakataurwa navaprofita naMozisi. Ini ndakanga ndichitaura zvakataurwa navaprofita naMozisi zvekuti chinyi? Kuti zvichaitika. Zvokuti zvichaitika. Yes. Zvekuti Kristu wakafanira kutambudzika. Zvekuti Jesu unofanira kuti atambudzike. Nokutanga kumuka kuvakafa. Pauro akanga asingaparidzi zvinhu zvakapesana kana naPeter kana naBhanabhasi. Vaiparidza chinhu chimwe chete. Takanga tichiparidzira vanhu zvekuti Jesu akafanira kuti auye atambudzika agozoita iye dangwe rekumuka kuvakafa. Saka nzira yezvokwadi yaMwari inofanira kuti vanhu vaponeswe nayo yaraswa. Vanhu vakatora nzira yakatsauka, vanhu vakatenda vanhu instead yekuti vatende kuno yakaribira pamuchinjikwa. 1 Corinthians chapter 3 kutangira pavhesi 1. Pauro waiparidza chinyi? Waiparidza mwanakomana. Kana usina kutumwa unoparidza chii? Unoparidza kuti vanhu vafare. Saka unenge uchifadzisa vanhu so. Uchivaratidza pachena kuti kana matenda kune yedu chechi ndeyavo kwete mwanakomana. Ndosaka vanhu vachitsamwa. Ini choro ndikabatwa nani akanditanga kundishoropodza chiti wakazoshata unoita zvakadai wazoparidza uchizvokuti anditsamwe because chechi haisi yangu ndiye Mwari. But vari kuchechi kuri kunzi vari kuti isu kuchechi kwedu kwaMwazha vari kutsamwa kana ichinge yatukwa. Vari kuti isu kuchechi kwedu nekuti ndeyavo kuFM apostolic wakamona chenji inonzi postori. Handiti apostoli munhu mumwe chete kana kuti vaviri kana avo vakadanwa naMwari kuti vabatisa vapostora. Chechi yese yamapostora chii chaitika? Havana kutumwa naMwari, vakatumwa namadhimoni. Ndosaka vachizomira vachiparidza vakuru sezvinoita mapenzi anoparidza anonzi kakuFilipi anoti ndini muprofita ndiri wani, vamwe vese hamusi vaprofita.
Saka Mwari akazotuma Eria panguva Eria ini ndindakarigwa pana 25 zaMathew asi hauna kuverenga kuti Jesu anoti magwaro ose ari kutsanangura pamusoro pezvemwanakomana. Kuna Kakufilipi ari kutsanangura pamusoro paKakufilipi. Kwai ndindakanyorwa pana Matthew chapter 25 verse 6 pavasikana vane 10. Ndinini ndinotaurwa nezvangu. Ko Pauro ari kuti chii? Verenga kutangira paverse 1. Ini hama dzangu. Yes. Ndakanga ndisingagoni kutaura nemi. Imimi ndakanga ndisingagoni kutaura nemi sendinotaura navanhu vemweya bva ndinotaura nemi savanhu venyama. So kuna vomweya asi so kuna venyama. Ndizvozvo. So kuna vacheche muna Kristu. Nekuti sevanhu vacheche muna Mwari nemhaka yei? Ndakakupai mukaka munwe. Handina kukupai zvekudya. Nokuti makanga musingagoni kudya. Handina kunyatso kukuparidzira evhangeri yakakora nokuti makanga muchiri vadiki. Choro izvezvi hamugoni nemhaka yei vasingagoni vanhu. Nokuti muchiri venyama. Nekuti imimi muchiri venyama. Muchifamba nomutovo. Munofamba nemutovo wavanhu here. Nokuti kana mumwe achiti ini ndiri waPauro. Kana mumwe achiti inini ndiri wekwamwazha. Mumwe ini ndiri waAporo. Mumwe ini ndiri wekwamarangi, kwamakandiwa, kwamagaya. Ko hamuzi vanhu here. Ko imi mutori vanhu zvenyu. Bhati uri kunyatsodza here. Pauro sowangane pamuromo. Kwai kana muchifamba muchizvitendekera kuti isu tiri vechechi yekwaningi, ko mutori venyama ke. Nekuti muri kutenda cheche dzavanhu instead yekuti mutende cheche yaMwari. It means vari kuEFM vanofana kubuda, vari kuZayoja vanofanira kubuda, vari kwaMwasha nekuti awa macheche awa ndeavanhu akati atukwa vakapopota. Muri kutukira cheche yedu, siyai tezvo kuchechi kwenyu. Kunge Jesu akasiya chechi mbiri panapa. Kana muchifamba muchiti isu tiri vaningi, yes. Zvino Aporo chiiko? Ko Aporo chiiko? Pauro chiiko? Ko Pauro chii? Vashumiri vamakatenda navo. Vangori vashumiri vamakatenda navo muna Mwari, yes. Mumwe nemumwe sezvaakapiwa naShe. Ndizvozvo. Saka vanhu vaifamba vachizvinongedza. Pauro ndokubva aramba kutaurwa nezvake ndisiyei. Nekuti ndapa anofamba Pauro anenge achiparidza zvemwanakomana. Jesu akauya akakufira pamuchinjikwa. Tendei kuna Jesu, tendeukai mutendesho. Saka zviriko zvizhinji zviri kuitwa navanhu. Zvavanoita kuti tikavabvunza kuti munozviitira chii, havana umbone zvavari kuita. Why muchipfeka gemendi raJesu ranga rerudzi, havana kana kala yake. Saka Jesu paakasvika kupana Bhatimeo asingaone, haana kusvika akaaplaya madhaka sezvaakaita kune mumwe asina kuaplaya madhaka. Kana Bhatimeo akaisirwa dhaka pamaziso ake so, kune akatevera asingaoni Jesu haana kuisa dhaka. Akasvika Jesu akabata maziso rimwe boko akati uri kuonei? Zvikanzi ndiri kuona vanhu vakaita semiti. Ndobva aribata zvikanzi kuonei? Zvikanzi ndakuona. Ndokubva asvika pane umwe asingaoni Jesu akabva apfira mate pasi uya akaberekwa akadaro. Ndokubva vese ndobva atora dhaka so ndobva anama pamaziso zvikanzi chienda unogeza kurwizi. Ndobva aenda mukomana akandogeza akuona. Zvekuti dei anga ari madhays edu ingadai vanhu vanzwa namate. Achikambiwa so une wakangoona zone wadhaya. Kwainyazozwa gwarire chiuru chero. Saka kana vanhu vasina kutumwa naMwari, asina basa anopiwa nhombo, anowa zheve anopiwa nhombo, asina mukadzi anopiwa nhombo, ane zhara kumba ari kupiwa nhombo, anoenda kubasa anopiwa nhombo. Jesu akaramba achisa mate here pane vasingaoni. Murume wangu ari kunditiza anoending water. Ndiri kuwamusana anoending water. Ndinoda kuti ndide kubasa anoending water. Ndoda kutenga stand anoending water. Ndo zvaakaita here Jesu. Vangaparidza sei kana vasina kutumwa? Ndo zvekutaura shoko. Saka isaini iri pachena yekuti munhu achipedza kutera vhangeri yakadai anonyatsoona kuti ava havana kutumwa naMwari. Zvavasina kutumwa naMwari vakatsvaka kururama kwavo vakazvimisira vamwari vavo. Tiri kubva Kenani Mozisi kwakaenda hatichakuziva. Saka vanoti sezvo Jesu asisina anoona neanopindura takati isu tina Jesu, Jesu hachakwanisi kupindura. Vakati ngatichigadzirai vamwari vedu vakatibudisa Ijipita. Tarisa ufoolishness hwayo. Vatobuda Ijipita. Vamurejeswa ngatichigadzira Mwari vakatibudisa. Anga ari kupingwa yese Mwari uyu wamangogadzira izvezvi.
anogadzira umwe mwari nemunhu ndiani kwaugadzira mwari wavo. Saka uchaona kuti avanoita soti vangu vakapata zvokuti right now maIsraelites akagadzira chimwari murenje vari foolish right now zvokuti kumunhu wese anongoti avanopinga ivo vakamboona gungwa richitsemuka so ivo vakamboona vaIjipita vachiparadzwa so avanopinga vagotadza kungotenda kungogara but ione chigubhu chemvura mumba uchitenda kuti muna mwari, une dombo nepiya mumba uchitenda kuti muna mwari, une anoiding water mumba uchitenda kuti zvina mwari izvi. Wakafanana nini akagadzira chimuru, wakasiyana nini akagadzira chimuru murenje. We are the same, brother Morgan. Saka uya akangogadzira kechegold, of which gold chachiri nani plastic. Une plastic mumba so nyazwana umane zitaza so ane zishindera ana uchipedza kutera vhangeri unofana kuita sei kubuda mumba unorasha uti andigare nechidhori munomu ndinofana kutenda kumwana komana. Asi Paulo anototi ndakabatsirwa naMwari, ndakabatsirwa, ndakaita zvokubatsirwa naMwari kuti uite sei kuti kwai kuti ndiparidze Jesu. Mabasa chapter 3. Nguva yakati yakwana Mwari akatuma mwanakomana wake uya atumwa hapo vana Paulo vari kuparidza manje zvemwanakomana. Saka vanhu vese vari kubhabhatidza vanhu muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene havazivi kuti munhu anobhabhatidzirwa chinyi. Dei vaiziva kuti munhu ari kubhabhatidzirwa chinyi, hapana munhu aibhabhatidza munhu muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. It means vari kugezesana hasi kubhabhatidza vanhu. Nekuti munhu anobhabhatidzirwa chinyi. Imbosiya enda pana vaRoma chapter 6 tinzwe kuti saka munhu anobhabhatidzirwei kana munhu achibhabhatidzwa. Kubvu muzita raBaba vanonzani baba vacho right now. Kana pana anoziva kuti baba vanonzani ngandibati ataure neni andiudza kuti toziva kuti zita raMwari anonzani. Unokuudza kuti dei Mwari akanga achinzi Jehovha iwewe. Jesu kwako yapanyika kwaukangamwa kuti Mwari imi Jehovha Baba. Matthew zvakazarwa nti kana pangonzi Jehovha. Mwari ngokuradza kuti hapana amuzvizivi kana musina kuzaruriwa. Ndezvekuzaruriwa naMwari. Umwe munhu ari busy ari kutenda zvakatsauka. Yes. Zvino tichatiko? Torambira muzvivi kuti nyasha dziwanze. Saka ndi Paulo ari kubvunza kuti torambira muzvivi kuti nyasha dziwanzwe here? Yes. Aisa. Kwete. Isu takafa kuzvivi. Isusu takatofa kuzvivi sei? Tichagara seiko mukati mazvo? Tinogara sei muzvivi? Ko hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu? Takabhabhatidzwa murufu rwake. Takabhabhatidzwa muzita raBaba neReMwanakomana naMweya Mutsvene. Takabhabhatidzwa muzita raJesu. Takabhabhatidzwa muMwanakomana. Takabhabhatidzwa murufu rwake. Saka kana munhu achibhabhatidzwa so ari kuurawa. Verenga onzi. Naizvozvo pakubhabhatidzwa. Saka patinoenda nemunhu kundomubhabhatidza manje takavigwa pamwe chete naye. Tinenge tichivigwa pamwe chete naJesu murufu. Kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa. SaJesu akamutswa kuvakafa nokubwinya kwaBaba. Pakubwinya kwaBaba. Saizvozvo nesuwo tihambe neupenyu. Chidzokera kuna Mabasa aPostoli chapter 3. Saka kana munhu achibhabhatidzwa anobhabhatidzwa muzita raJesu. Ari kubhabhatidzirwa zvike anobhabhatidzirwa murufu. Ari kubhabhatidzwa murufu. Saka kana munhu achibhabhatidzwa murufu uyangotaura zvikanzi tobhabhatidzirwa kufane kumuka muna Jesu. Umwe ari kubhabhatidza munhu zita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. Baba vari kunzani. Kana wadaro chitiudza kuti baba vanonzani. Nekuti chendoda kuti vanhu vazive ndechekuti ava vari kunzi baba ndiye Jesu wacho. Why iwe uchiti ndi Jesu? Because chiri kupfekwa, it's a mission. Mission iri kupfekwa ndo inopiwa zita. Saka kana munhu akapfeka mission so ndo inopiwa zita. Saka Mwari panguva yaakanga ari kuOld Testament akazvizivisa saJehovha. But Jesu achizouya panyika so akatoda kuratidza vanhu kuti imimiwo muri kuti Jehovha handikuzivi. Ndokubva atanga kuratidza kuti chinonzi Jehovha it's a mission yakapiwa kuvaIsraeri.
chinonzi mwanakomana imisheni. Saka chiri kutumidzwa pana Mwari mamisheni ari kuita. Ndo chinechi chitumidzwa pa mwanakomana. Saka ndo iyoyo inoitika iyoyo kumunhu anenge achiita munyai. Kumba kwake anogona kunge ari munyai ari mupurisa. Saka zvanenge ari munyai ari mupurisa, unogona kuona kuti kana asvika kubasa anenge achinzi officer. Muri sei se officer. Ayo zoko vakamuona ari munyai kumbati vari kunyepana. Anodzani uyu adai munyai. Komunogomuti officer sei so zvata nenyai office yaifamba ari mai. Panochinja rutu akuya ku police vava sergeant vachisalutwa so. Munyai dzosalutwa dzaipfugama kumazuro unezi. Ndo dziri kusalutwa kuno kuzvikanzairiwa. Misheni ndo iri kupiwa zita but munhu asi kuchinja. Mwari umwe chete ndiye akadanwa achinzi Jehovha. Ndiyezve akadanwazve achinzi Jesu Kristu aya panyika pano ari Mwari umwe chete. Ko unogoramba sei iwewe? Enda pana Filipi chapter 2 tangira pa verse ya 10. Uone kuti kana uchiri kunamata muzita raJehovha wakarasika kuzvokuti du kana uchiri pano panyika. Neutongonamata muzita rimwe chete, takaponeswa nezita rimwe chete. Hatina kuponeswa namazita maviri. Yes. Kuti muzita raJesu. Kuti muzita raJesu mabvi ose apfugame. Rako riri kupfugama muna dhamu reta naPio naGinatsiyo nababa Abrahama naIsaka naJakobho. Asi vanonamata kwanzi kuti muzita raJesu mabvi ose irondedzera tinzi. Kuti muzita raJesu. Yes. Mabvi ose apfugame. Avari kudenga. Avari kudenga. Koko so. Ngirozi dzichipfugama so dzakati kuti muzita raJesu mabvi ose. Hapana rinosara. Rese ibvi mabvi ose evari kudenga. Yes. Avari kudenga. Navari panyika. Nevari panyika. Nevari pasi penyika. Kuti ndimi dzose. Kuti ndimi dzose dzibvumire dzichiti chinyi? Dziti Jesu Kristu. Yes. Ndiye she. Mwari Baba arumbidzwe. Urikuzona. Iwe uri kupfugama muzita raJehovha. Iko zinoti uri kupfugama muzita raJesu. Kuti ibvi rese revari kudenga. Kudenga uko kwanopfugama muzita rake. Iwe uri kupfugama muna Jehovha. Vangaparidza sei kana vasina kutumwa? Munhu anoponeswa sei, anogamuchira mweya mutsvene sei, anofanira kuti awane vhangeri yechokwadi inenge ine munhu akatumwa naMwari kuti aparidze, achiparidzirwa vhangeri yemwanakomana so. Brother Maru, chokwadi ndo zvinofanira kunge zvichiitika paupenyu. Saka kuti muzita raJesu vazhinji vari kupfugama muzita raJehovha. Handipokupiri mavhesi akawandisa. Mabasa chapter 4 verse ya 12. Kuti muzita raJesu kana uchinamata unotopfugama umomo. Unopfugama muzita raJesu. Yes. Nokuti hakuna kuponeswa kuno mumwe. Tangira pa verse ya 10. Muzive imi mose. Kwaiziva imi vanhu mose nevanhu vaIsraeri. Yes. Navanhu vose vaIsraeri. Kuti kudii? Kuti nezita raJesu Kristu. Kuti muzita raJesu ka weNazareta. Wamakarovera pamuchinjikwa. Yes. Iye wakamutswa naMwari. Iye akamutswa naMwari kuvakafa. Nezita iri munhu uyu umire pano pamberi penyu. Nezita iri munhu uyu umire pamberi pano pamberi penyu waponeswa. Nezita ripi? Nezita raJesu. Zita ripi brother? raJesu. Nezita raJesu. Yes. Apora. Ndiye ibwe rakazvidzwa. Nemiva vake. Ndobva rawanikwa musoro wekona. Rikaitwa musoro wekona. Saka peri kunzi rakawanikwa musoro wekona so. Unenge wanzi nyora vanhu mazita panapa vanoda kupinda basa. Wobva wati auya ndisi kumuda panhu vangu vandoda kupinza basa. Basa harisi rako. Wapedza kunyora vanhu mazita waramba wobva wana ari director manager wekambani. Ibwe rakazvidzwa nemi rakazowanikwa musoro wekona wozomwana akumberi. Boss. Yes. Nokuti hakuna kuponeswa kuno mumwe. Uri kuzinzwisisa? Hakunazve kuponeswa kune mumwe. Nokuti hakuna rimwe zita. Nekuti hakunazve rimwe zita. Ai, dzokorodza. Taura tizwe. Nokuti hakuna kuponeswa kuno mumwe. Nokuti hakuna rimwe zita. Nekuti dzokorodza. Nokuti hakuna kuponeswa. Nekuti hakuna kuponeswa kune mumwe. Choro wana kada.
Nekuti hakuna rimwe zita. Nekuti hakuna rezve rimwe zita pasi pedenga. Kwai hakuna chii? Hakuna zve rimwe zita pasi pedenga rakapiwa pakati pavanhu. Rakapiwa pakati